Munhu anonzi Fadzai Mahere, aiwa une nharo. Fadzai Mahere wazoya kuipa manje nekuda kwemashoko ataura chiadvocata zvoti vanhu vaimuti aiwa ndiPresident vainyatso kuziva, vainyatso kuona zviri maari, nekuti azoya akawisa SADC pamwe chete neZanu PF pasi nekuda kwekuti aiwa anyatso kuratidza kuti vanhu ava aiwa vane kora kuti vangofanana. Sandapinda mashoko ataura pano kuti bo subscribe, like, or turn on the bell icon. Nekuti anonyora achiti instead of building 18 luxury villas for SADC leaders, the government should spend money on ensuring there are working radiotherapy machines in public hospitals. The last working one at Lari PGHZIM broke down in January 2021. We need new leaders. Anobva uya akatacha statement rakanyugwa from the Queen of Vatonga ichiti Zimbabwe government and your excellence our president mnangagwa, did you know that the last working radiotherapy cancer machine at PANECHAMISA broke down in 2021 January 22. Asi panapa panoonekwa kuti ZANU PF inogadzira 18 luxury villas for SADC ari most expensive, asi ichitadza kuti itenge radiotherapy machines kuti vanhu vakwanise kuwana treatment munyika yeZimbabwe yakakwana. Saka ndo mashoko anoitawa panapa naFadzai Mahere achiexposa zvese achibuditsa pachina kuti aiwa muri kuonawo basa, tauda mamwe maleaders manyuwani. Tipotudzai mafungiro enyu pamusoro pemashoko ake pane comment section medu. Aiwa musakanga no subscribe, like, chino turn on the bell icon.